Ndichikutambirai zvekare pano padzerare 263 pano pachenge ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchangozvionera. Panapa uchangochiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatilike this video, ndashare this video kuhama neshamwari zvinobatsira kuti veruzhinji vange vachiwana ma-updates kubva pano padzerare 263. Sekuziva kwamunozviita mhuri yeZimbabwe, ma-news updates epanapa this YouTube channel ndinoyanawo ndakamabatanidza. Why ndichiyanawo ndakamabatanidza neichiitira kuti muwane ma-news updates akangoti wandei pasame video. Vadikani ese ma-updates anendoyanawo ndakamabatanidza ndomadedemura ese ndokuisirai ese panapa pa this YouTube channel. Hazviite kuti ndijambe imwe update. Izvo zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Hakuna zvinhu zvakadaro pano padzerare 263. Ndatichilaikai this video rifambe kuhama neshamwari nekuburikidza kulaika kwauchaita. Vadikani first update ividhiyo. Ndichakuisirai video rachiona revanhu veZanu PF avo vanga vachitaura kuti President Mnangagwa ngavatonge kusvika 2050, hanzi ngavatonge kusvika vafa. Vataura kuti kusvika kufa kwaGeza ndavatonge. Ndomutauro wangu wachizviita, inini musandituke kana kundipopotera. Nyaya ndinofamba nadzo sezvadziri, handisirini ndazvitaura. Ndosika ndichifamba nini proof yevidhiyo. After wapedza kuonaka usaskipi, pane muwovheti akatodya marasha. Iye angaita kunge ari kuruma marasha achitaura. So ndakuisira first video, wapedza kuona first video utaura zvaunofunga mucomment section. Vanhu ava vanga vaendeserwa chikafu ndopa vatanga kutaura izvo zvokuti President Mnangagwa ndavatonge kusvika 2050 ndo zvavataura. Ndatione this video. Chakaloda baba. Ona try ire. Mash East Ma1. Mash East Ma1. Mash East Ma1 aya guys. Bagaipa. Thank you, Your Excellency. Rori rakazara nemahamba cheti. Upfu nemahamba. Aba miwe. Aba uchi baba. Uchi baba. Kupatonga kusvika 2050. Uchi baba. Masisi uchi guys. Mash East uchi baba. Zvaendwa. Thank you, Your Excellency. Nenhume yamuri kutuma iri kusvitsa zvinhu kuvanhu. Muri uchi. Chakabatwa kuti Next update ividhiyo remuwovheti. Muwovheti uyu abuda mastreets esocial media achitaura zvaanga achitaurawo. Nyaya idzi handigoni kudziwedzeredza kana kuzvitapudza. Ndinofamba nadzo sezvadziri. Ndinofamba nenyaya dzechokwadi dzisina maside effect mukati. So ndida kuisira video rake. Wapedza kuona video rake utaura zvaunofika comment section satirare ndinomhanya nenyaya sezvairi. Nyaya isina kutapudzwa kana kuwedzeredzwa kana kuswa zvimagetsi mukati kuti ningazoti chakati yasina kuti chakati. No, hatigone zvakadaro. Ndakuisira video
removed achitaura ega mashoko aanga achitaura kumhuri yeZimbabwe. Ini sahatirari ndafunga kukutiza itusangana zvekare manje so nguva inotevera. Much love. We declare today that the office of the president has been desecrated. We, the liberators of this land, have reviewed the facts and come to one undeniable conclusion. The individual clinging onto power, onto the title of the highest position in this land, has long since vacated the office and the moral, constitutional, and revolutionary obligations entrusted in him. The president has abandoned his role. We have witnessed with heavy hearts how Emmerson Mnangagwa has subordinated his duty to the nation in favor of criminal enterprises, corrupt syndicates, and unconstitutional acts that now bring shame to the flag we hosted in 1980. A president who abandoned State House to personally install convicted criminals into traditional institutions is no servant of the people, but an accomplice of lawlessness. A president who sponsors armed robbers to defraud both Zimbabwean citizens and foreign investors to the tune of millions has tarnished the office. A president who silences, persecutes, and seeks to liquidate fellow comrades, such as Comrade Constantino Chiwengu and his wife Mary, using the very tactics of our colonial oppressors, have betrayed the liberation struggle. Enough is enough. We, as the veterans of the liberation war, reject the recklessness and abandonment of Zimbabwe's constitutional order. We reject a leadership that kneels to criminality and external manipulation, as evidenced by the continued shadow of Rhodesia-era operatives who still seek to undermine the revolution from within. We invoke the spirit of Chitepo, Tongogara, and Joshua Nkomo. Our gallant heroes didn't lay down their lives for Zimbabwe to be reduced to a playground of fraudsters, gold mafias, and violent cabals. The silence from State House in the face of these crimes is an indictment of a leader who no longer belongs to the people, but to criminal syndicates. We, the war veterans, as custodians of this nation's revolutionary heritage, therefore make the following pronouncement. The president must agree to be escorted out of his destination of choice. Emmerson Mnangagwa has forfeited the moral right to lead this country. He has placed self-preservation and personal enrichment above national duty. Parliament must act. We call on Parliament to immediately move to impeach Emmerson Mnangagwa as provided for under Section 97 of the Constitution. The threshold has been passed. Delay is complicity. The armed forces must remain loyal to the Constitution. We remind our comrades in uniform that their loyalty lies not within individuals, but with the people of Zimbabwe and the Constitution that governs us all. The nation must unite. We call on every citizen, young and old, rural and urban, to rise in peaceful and constitutional defense of Zimbabwe's sovereignty. We will not be silent. We will not stand idle. Our legacy demands that we speak now or forever betray the blood of those who fell beside us in the trenches. The hour is upon us to cleanse our nation of the rot that has infected the highest office. We, the war veterans, stand ready to defend Zimbabwe, not with arms, but with truth, with justice, and with invisible power of the people. Aluta continue. Victory is certain. I thank you.